avazikindiketa gore richitanga isusu taive takawanda takati pambecheuke tikaona inga tasara vashoma vaendepi vavanenge vatova nenguva wani tasarirei inga tiri kungochenzwa nenyasha hapana pataizvigona tiri tegaisu nenyasha hapana pataizvigona tiri tegaisu nenyasha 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 dzaishe nenyasha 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 dzaishe nenyasha tiri vanhu venyama asi hatiri nenyama pano panyika tinorwa nemepo yemuchalenga guma kufunga kwedu panoguma kuona kwedu guma kubata kwedu ndipo pamunotangira ishe wangu hapana pataizvigona tiri tegaisu nenyasha hapana pataizvigona tiri tegaisu nenyasha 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 dzaishe nenyasha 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 dzaishe nenyasha variko vasingaone asi vari kuona nenyasha variko vasingafambe mwari vanongofamba nenyasha variko vari kutambura mwari muchavabaini nenyasha variko vari kuchema mwari mumanyaradza nenyasha hapana pataizvigona tiri tegaisu nenyasha hapana pataizvigona tiri tegaisu nenyasha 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 dzaishe nenyasha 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 dzaishe nenyasha gore richitanga isusu taive takawanda takati pambecheuke tikaona inga tasara vashoma vaendepi zvavanenge vatova nenguva wani tasarirei inga tiri kungochenzwa nenyasha hapana pataizvigona tiri tegaisu